Disclaimer: the views expressed by our guests in the following video are solely the opinions of our guests and do not necessarily reflect the views and/or opinions of the Spanner Podcast Show. Viewer discretion is advised. Wagwan people, Wagwan family, Mr. Spanner back again nichirongwa Zimdancehall Clash Online. Nasi ndakakubatira chinonakidza chinopisa ndofunga mese muchanakirwa muzuva ranhasi. Nasi ndakakubatira masaladi atinoda kumboclashisa panapa timboona kuti vakanzi vasangana muringi zvinopera zvakanaka here. Ndina Oriyano na Chillmaster nhasi haiwa mabviravira. Saka zvandoda kuita panapa imimi ndimuchandibatsira kujaja kuti akaipa ndiani kudarika mumwe zvikanzi vasangana zvinopera sei. Saka nyaya iri panapa guys ndeyekuti ndichaisa mavideos evakomana vari pa live show vachiperforma timboona kuti zvinopera sei. Saka marounds edu achamira ari 3 kureva kuti Oriyano akaimba Chillmaster oimba inenge ya round 1 kusvika tasvika pa 3 then 3 ndo ichange iri final yatichaona kuti zvichapera sei. Saka ndisingade kupedzera nguva regai titopinda muchirongwa. Ndichatanga na Oriyano. Danceyo neka kitai ona nundi ona se denso mika and rotate waist mami oh na nundi ona se denso mika shake the ball and rotate waist mami oh kulafti dikude. Dependent to God, super dependent to God, super. So now, you say, then so we can shake your booty. Say, I wish you know that I'm okay, mommy, oh, good day. Madema, Chasera City, Gure Kani Uno Kenya, Uya Kani Godo Dino, Figi no Dira. Nina Buda, Nabuda, Nino Piga Nabuda, Nabuda, Nino Piga,
ichiri round 1 iyoyo regai tise Chillmaster. Wakati wote safsara nilishanga zimeweka sisi ya mkuu na mkoroche kujitokeza pakati peo sikujitida waranda shika wote hatakatiza tena jisisi koroche imeamona kagini kiena uchanya kori kina nemuchu winiriro bae tovake watakuona kina seiroke mawendito moji iutio mawakateye weza pamumatie wana tesina na makeza kukuza wenye pari tina pake na wakatuza na kamungo tina jikile weka zonilo wama izero na kunapena mduta shua chingoni shamaru wane machokole wapana patribuye na iwa kasaduta mduta shua chingoni shamaru wane machokole wapana patribuye azi kana chati ya mapete tumira masaize mashia asika kitu kwa kusomea kana wada kutibaya chikona chapani mapesi ya chati wanotora kwa kuwecha ya paround 1 pakaipa regai timbopinda muround 2 todzoka zvekare na Oriyano. Vanoda avakukokota vasiona kachikonya kulima kokota siyavade siyangokota chakakosha kudiwa nende nikutibana pamba vana napamnaka ya maronga suyo kuda kudinikuda kuda kundiwa aunofamba vanosera kumba napamnaka ya maronga suyo Nakuti wisa shikuru wa mdanga Seleta Magari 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 Timi makatumira uri mawe Magari mamambo Seleta Kanadafa Kanadaenda Kisadinda toka Nekendaenda Nino simba Kopa muno tendara watare ndaire Vanona gusanguna Mariwe mudenga ndo wakantuma Sisi soto Isumairi Yakamsuma Ngwandema Dimagari mamboto Magari Magari Dimagari mangwele Magari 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 Seleta Yavarunga, Shubiro, Kudagutin, Nintendo, Kudaguni Varasa, Gudonizera, Uno Fambavata Sera, Navana Yavarunga, Shubiro, Kudagutin, Nintendo, Soleta,
mama Magarima poto Mwa Lukuti timi makarima bede Magarima mama Timi makatumira mawe Magarima mambo mabviravira ende chiri kunakidza chiri kupisa regai tiise Chillmaster again. What do you want it? Thank you so much, Mr. CC. Thank you so much, Amit. aiwa ama 1 round 1 round 2 pakaipa rega timbopinda mulast round timbodzokana Oriyano zvekare. Get bored.
my guitar, say like, Mukamuyo Baza say so. See, Ajadaro, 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 Ajadaro. It was quick, eh? Selector, Get bored. Tichiri paraundi 3 iyoyo regai timbodzoka na Chillmaster zvekare.
ma1 guys, masaladi anorova, masaladi anogona, aiwa musaderere. Right guys, iyi ndo last round yatanga tichita pachirongwa chedu chinonzi Zimdancehall Clash Online. Patinowinza maartist akasiyana siyana, tichizokombea, tichizoona kuti zvakamira sei. Aiwa ma1, aiwa kana muchiona chirongwa ichi musapinde nemoyo, kuitira kuti tinakidzwe, kumbonakidzawo mafanzi edu, tichimboita zvinhu zvisingaitike kana kuti zvisati zvamboitika, tichiona kuti zvikaitika zvinopera sei. Aiwa imi ndimi majaji, ndimi muchatiudza kuti zvichamira sei. Nyaya ndakuisira kwamuri, kana kari kekutanga kusvika pano, chibva ngosubscribe, kulike, komenta nekushare kuti urambe uchiona mamwe mavideos akawanda akafanana neirori. Thank you so much. Muswere munyasha.